Good morning, guys. Good morning, how are you guys? Good morning, how are you? Morning, how are you guys? Morning, just a quick one. Mamuka say, I hope my rest kanaka. Guys, vana cousin va Satani vaya vatanga. Venyanga vaya. Vatanga. Anzi mupino sisenda. Vatanga vana cousin. Guys, nisino ndaita life yangu panapa. Manero life ataita iya chiseke edu paya pandaiti vanhu tengai matiketsi change chita dating kokoko pane cousin yaSatani yakato screenshota ipapo yakanotora recording yeipapo pandakataura izvozvo kwakutenga kusendera vamwe vanhu kuti kwanzi kubhoo kuri kuenda kunonyenganiswa vanhu zvino zvamune varume saka munoenda kubhoo yakadaro kuenda kunonyenganiswa vanhu kuri kunonyenganiswa vanhu sisime ndo zvatotaura kuti kunonyenganisa vanhu hanimaona guys you have to understand kuti kana ndichimaketa chinhu chako product yangu kana yako anditika inonzi marketing skill pane masingles anenge aripo anditi ball is for everyone but sometimes just to push people to come to the ball unoziva kuti pane masingle akawanda pane varume vakawanda rona UK ko vanototsvaga vakadzi you say those kind of words kuti vafunge kuti maiwe kani kwatinoenda kuti kunonakirwa kuchanoita zvedating because ndo zvinodiwa nevakawanda anti muri kunzwa ndosaka muchiona pakataka kuparidzwa shoko raMwari haridiwi nevakawanda palive iyoyo panoita vanhu kana 5 kana 2 ndosumona mwachiparidza vari 2 palive nokuti hazvidiwi nevanhu andichimaona but pakataugwa nyaya dzemujolo pakataugwa guwa ranhingi negativity iyoyi zvinhu zvakangodaidai izvozvizvi ndo zvinodiwa they sell faster ndoda kudzidzisai nhasi those things that's why muchiona mabloggers munomatuka mugomadini handiti gossip sells faster than zvinhu zvatinoziva kuti tinozvatese zvakanaka musafunga kuti havazivi kuti gossip rakaipa vanozviziva kuti gossip rakaipa vanotozviziva kuti zvimwe zvatinotoita zvakatoshata but nekuda kwokuti vari kutengesa product anove mapeji avo emablogging handimaona vanotoramba vakati vanotokuignowai muchipopota votoramba vakatsikirira handi musafunga kuti vaya vanoita content kana dzekutuka vanhu they don't know kuti kutuka vanhu kwakatoipa vanotozviziva deep inside their heart kuti zvanoti kuita izvi it's wrong but vazhinji vavo because ndiyo content ndo zvinodiwa nevanhu they'll dish izvozvo zvinodiwa nevanhu antimaona saka I'm not stupid guys or a fool mukadzi mukuru akaita seni remember I married handisi munhu wechihure I am married kana tiri pashow ndikaendi kubatsirei nhasi kana tiri pashow yedating chero ndakataura kuti kudii chero ndakasekera chero ndakafarira we are making the show kuti inakidze more interesting andi muri kunzwa hazvirevi just because tasekera zvokuti tafara zvokuti patogonyaya dzemujolo tinoda mujolo stereki we make the show interesting kuti tese tiseke tese tinakirwe zvino mukatozvitora kuti maiwekani ende vanoseka vanodzifarira nyaya dzemujolo ende vanotonge vanotori hure then you are lost ndakatomboona rimwe mwanozvitiwo musocialite achitaura one day pane ndangodhumana nacho nchidarika achiti kwanzi ende nyaya dzemujolo vanodzida zvisingaiti I was like I loved doga ndikati but you're also a socialite one you have to know if you are a content creator guys unotsvaga zvinodiwa nevanhu a content creator unotsvaga zvinhu zviri kudiwa nevanhu kuti chii chiri kudiwa nevanhu and then you go with that ndosaka muchiona vakawanda vasina content vakawanda content ichinetsa because zvinodiwa nevanhu zvachona totally speaking most of the times zvinhu zvisingaiti saka munhu nemavalues ake animaona anobva ngonati zvandizvikwanisi obva asiya zvake zvakadaro ndo inonzi content creating andi muri kunzwa ndogona kutoya panapapa munhu ndikatojaiva ndikato content creating antimaona so regai kuzvitora kuti sisimeni vakati kuuk kokokoka munofanira kutenga matebhusi tengai matebhusi vanhu muuye because ndichange ndichikupai vamasingles ndichange ndichikuitai dating ndichikuhukanisai munhu abva atozvitora akati maiwekani kuri kunonyenganiswa vanhu kuball inonzi ball haisi dating show kuri kuendwa kuball ball nedating zvakatosiyana kana tasvika kuuk takuda kuita zvedating that will be another show yakazvimiririra yoga inototanga kuorganizwa panyuwani handi muri kunzwa paflyer pakanyorwa kunzi ball meaning to say kuti vanhu tikuenda kuball
vanhu vese vachange vari kuenda kubho kunofara kunoyanana kunowadzana kunosocializa handiti maona ndo zvinenge zvichitwa ikoko. Kana ndave nemasinguzi acho aya angu aya vakadzi nevarume vari kuti kuda ndinogona kuvaitira private session yavo kuti tsvakai venyu vasikana ndounganidza vakombe varume vose vaya vanozviti masinguzi atsvaga vakadzi vaya ndounganidzawo vasikana vacho vari kuuk makana masingle ladies aya ndoti handei kuprivate ningikiri place yedu hendei ikoko munoita zvinhu zvenyu munonyengana ikoko. Yes, we can do it, we are allowed. I am allowed to do that kana ndichida, but hazvirevi kuti tinozviitira mubowl. Anti muri kunzwa chinonzi bowl yakafanana nedina, inenge ichinzikana kuti dina inenge itori dina. Saka kudhinawo ndotombokurura dress ndotomboenda kune vanhu chiti iwo une mukadzi, are you married? Zvakafanana nekuti unoona ndipo unonyatsokuona pfungwa dzevanhu dzakadhanganyika dzakadhakwa. Kangani tichiti ndakatora sei yenyu madiaries ekuti panapa tine senge yekubvunza like masinguzi anogara achibvunza kuti are you married? Even isusu mamarried tatojoinawo tikasvika pamunhu islogan yemadiaries yekubvunza are you married asking for my brother. Hazvireve kuti vanhu ivavo vari desperate vari kutobvunza zvekurevesa ndoda kubatsirai. Hazvirevi kuti vanhu vari kutobvunza zvekubatsira kuti are you married kutoti vanhu vaseke. Ani muri kuona mumwe anotobvunza dada anenge atori married se ndogona kutobvunza kuti are you married asking for my diaries. It's sarcasm. It's called sarcasm. Kuti vanhu vaseke kuti simeli vabvunza baiwe kani tabvunza kuti comment section ifambe. Handi muri kunzwa. Saka do not take everything zvamunobva matotora nemoyo kupinda nemoyo kutora kutofarira zvisiri izvo. Panapa pane slogan yekuti chero vamwe vakadzi handichamensheni zvangu vakawanda comment section vanotori nemhuri dzavo odo vachinzi uyo is he married simeli mubvunzai asking for my young sister. It's just a sarcasm. It's a sarcastic statement. Animona, it's a sarcastic statement. It's sarcasm. Musamhanyire kufunga kuti vanhu nokutaura zvakadai so ari kutoda kutodonyengwa. Handizvo whoever akatora this thing. It's obvious chinenge chakatanga nemunhu one munhu iyeye anotora neagenda nokuti wakanotora ipapo akanorekodha ipapo chete akatumira umwe munhu iyeye ndobva agona manje ndobva adzoka back and akati no isusu tatoisa mari dzedu dzematiketi but kune munhu anotumira chachiti kwanzi musaenda kuri kunda unonyenganiswa vanhu mune varume. And then andiselina loved atumira andiselina vakaseka vakati mazviwanepi where are you getting what you are saying. Ndobva vaforwarda chinhingikiri chiya chipiece chelife ichocho chakarekodhwa chandaitaura paipai chakatogwa ichocho ndobva vaforwardira andiselina ndobva vaseka vakati sisimeli honai vatanga vanhu vaya pane munhu arekodha ndobva ndati but handifungi kuti vanhu vekuuk vakanyanya kupusa zvokudaro vese vari naive zvokudaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. They should know kuti hakutorina zvinhu zvakadaro. Isaka zvinhu zvakawanda zvatinotoita ndakatomboona socialite achitoti ende nyaya dzemujuna pano dzida simeni ende dzikatogwa kudai fese vinoita kubright nevamwe vanhu vemunowe pano padiaries fese vinoita bright ende vanosekerera ndosekera kundokuregera ndizvinenge zvichinakidza here kana muchizvitaura paya totosekera plus face inini ndiri pakamera guys facial expression yangu inofa kutonakidza vamwe vanhu vakabhoikana kuti vaseke. Handimaona kune mumwe munhu anenge atori nestress yake yakatodai akaona facial expression yangu paya anobva aoma nekuseka kuti kuvaya mai ava vari kumboitei. Animaona otoputika nekuseka stress yake gone. Remember we come here guys kubvisana mastress. Hatina kuya pano kuzotsikirirana tiri kubvisana mastress tiri kufadzana tiri kunakidzana handitika we are entertaining you zvakare tichinda kudaro. Handimaona saka dzikatanga dzemujoni pakati ndinotodambuka kuoma kuvata ndebvu pasi kudambuka nekuseka kudai ndomboseka dzimwe nguva paya muchisekawo mopesera makuseka ndikunyepere ndikatanga kuseka ndiri ndega pachiya paya imamupesiri madairira mahakira kuseka here muri kwamuri kana kuaustralia kana kuuk iko kana amupesiri madambuko here nokuseka taura ichokwadi because laughing is contagious. Laughing is contagious. Ndikatanga kuputika nekuseka mese mopesera mangoputikawo nokuseka kuti zvinakidze tinobvisana stress. Ende zvikuru sei andinoti madiaries edu epano kazhinji kacho ndinotosacrifice kutouya palife kuti tigare kana 3 hours. Why? Ndoda kukudzai reason nhasi guys. I try to take you back from toxic things. So knowing kuti munofarira diaries vamwe venyu madiaries madaya hard chaiwo ndikaitawo 3 hours ndinewe 4 hours ndinewe patobva palife ka inhema chero nesimba rakaita seunenge waneta unoenda kunovata.
I am trying to take you out of those toxic things that are ndokuti ndo ya dominate pasi wa media. Zvinhu zviri toxic ndo zvanyanya kudominate kudarika zvinhu zvakanaka. Guys. Ndo zvanyanya kudominate kudarika zvinhu zvakanaka pasi wa media. So if I love you and I let you ndo ya pa live 20 minutes not baba inda kuenda. Antika you are still bored muri kuboikana, you've got plenty of time. Kwatotanga kunzi kuri kuitwa zvakatuko vanhu vari kudashirana uko makutomhanya yako because hauna chekuita. Andichiona uri kuboikana. I come here togara 3 hours takagara zvedu tichitaura nyaya dzedu kudai. Patinobvapo unenge watonoita iwe wakutoti hei hope dzatobata wakutovata. Toxic things. I know where it will lead, guys. Remember, I always give you an example of myself. I've been there, done that. I know. And I wouldn't wish or anyone go down that path. Antimona, I wouldn't want you guys to go down that path. Been there, done that, I know. Unless nchikunye pera kuti, guys, vanhu vatanga vekutukana chindai, nditokata life. Then I'm not ndinenge ndichita. Handina zvandenge ndichita, ndinenge ndichitokanganisira ichaiko chaiko. Hanimona, hapana love yakadaro. Yekupushai mugomba rine moto, hakuna zvinhu zvakadaro. Kana kupushai muzvinhu zviri toxic, hakuna zvinhu zvakadaro. Sometimes mwoyo wangu unotorwadza hangu ukasangana nazvo titoona madiaries ako chaiwo atori number 1 kutukirira ikoko. Of course pana vatukiriri vanoya vachibehave zvakanaka. Vari koko vanenge vachitukira singaiti. Sometimes utombondirwadza kuti eish but zvinhu zviri toxic izvi zvinogona kutoita addict zvokuti unopesera kutongoti pese pawasvika you want to leave a comment yekuti vanhu vasara vachikuti savage. But unozongoona ungoti menu each to their own wodarika. Andimaona. Saka guys, musatore everything zvinhu zviri serious. Ndo zvinozoita kuti pakaita munhu anenge angofunga kugara pasi akamirira kuti ndoda kudestroya munhu ocreate nyaya yake oiruka pasapa oitaura neghost rake. Iwewe munhu chaichai asiri ghost wakutofambawo nenyaya iya because wazviona zvakanyogwa somewhere. Ndo matangira zvewaya. Because you believe everything. Everything. You believe everything that you read and see on social media. That's the mistake that you are doing. That's the mistake that you are doing. Pune wamwe asingazokwanisa kuti and I don't need to prove. Rega ningosiyana. But kune mumwe unenge kutofamba neizvozvo kuti pakanzi zvakati. That's not correct. Animaona. Kune munhu kana muchida kuwachisana mozviziva vakambowachisana muri mafriends kana kuti muri marelates kana kuti munhu anokuvenga achida kuwachisa. I can sit down pano ondonyatsa kukurukira zinyaya rako. Handiona. Ndonyatsa kunokanda neghost. Why posting neghost kana nyaya yako iri authentic? Why posting neghost kana nyaya yako iri authentic? You see, it's something that you need to think, guys. Vanhu votofambisa you just spread like fire because wakaona zvakanyogwa. How true is it? How true is it? Saka ndangoti ndizoudza angu UK people kuti atinyanyi kuzopenga ndicho chinzi streamer penzi ekuti pa ball pa evening pari kunakidzwa vanhu vachifara vachidini toti chimbogarai pasi timbonyenganisa vanhu. Guys, remember kune vanhu vakatenga matickets kudhara ari macouples. Kune macouples akatenga matickets kudhara murume nemukadzi voona sisimerwa kuti vanhu garai pasi mumbonyengana naimi zvinobuda kana ndimiwo shandisaiwo brains enyu zvinoita. Kana kune madiaries ariko anondinetsa kuseri kwayaya zvechokwadi kuri kuti masingles zveshuwa vachindinetsa kudaro kuti masingles akawanda wari kuUK vasikana masingles uyai WhatsApp group chedu tavhura handika tsvakai venyu pakati ndikusanganise nevakomana vari kuti masingles vakomana tengai matikets enyu tione handei vasikana muchinonyatsosangana paground mupedze game renyu. It won't be for everyone. It will be for those singles and I am allowed to do it because iva vazivani ini ndoziva vanhu vachona vanonana kupi ini ndogona kutozviita. That will be another show yakasiyana neboy iri kuadvertise wapai nechinanga kuUK. Saka nyaya yeUK inenge iri kurwadza vamwe vakati kuUK nechinanga. Saka flyer ndakaoisa pa flyer apo yarwadza kuti you weekend animaona yarwadza. Zvino munhu anorekodha patinenge tichitora tichitamba iyeyu nechinanga shumba iyeyu nechinanga shumba mukaona macomments ake but inini I've seen her in person. I know her. And it makomesa ake zimongwa ndotomboda mukane kusaka noti asi uyu kungoti anishandisa nichinanga shumba
Do you think kuti neaccount yake zvinhu zvaanonyora anganyore zvinhu zvakadaro? Antimaona. Saka isakasism, kutamba. Vanenge vachiti kune kuri kungofara kwati tichita kuya. Mu comment section chako kune mamwe mapage uku, mabloggers uku. Ina hangu handiende kumapage evanhu, ndoenda kumablogger. Anomaona. Ndokana nchitozviendera hangu kana kuti kuna zimceleb. Wosvika waisa comment yako inototorwa series wangonanga tongoisa iri sarcastic comment yekuti ungotaurawo zvichidarika. Vanotozara. Hadi yako zara comment iyoyo. Vatoitira serious mai mwana comment iyoyo. Hey Mrs. Melly kasadai iwe hey Mrs. Melly. Ndichidaviri mazoro nokodarika. Nokuti ndotofana kuseka kuti saka matotora serious iyo comment iyoyo. Kuzati anditipa kutamba munhu anokomenda zvaanoda. Kutamba it's not just nimi guys togara chitara parapa kuti sure vanhu vane zvifandi. Vanhu vane zvifandi mudzimba umu. Zvifandi techingonakigwa guys nekutaura. Tomuziva isu fantani guys takambomuona. Tinoziva zvinhu zviri mukati meuyu tozvizivire pisi. Techingotonakigwa. Nakigwa oro kutaura kungotofambisa nguva. Anomuona. Kungoti zvifantani sure munhu wese tichikuti zvifantani takambomuona isu. Tomuziva. It's just a sarcastic comment. Sarcastic comment ekuti tinongoseka. Iko zvino yakamhanya comment levhuso hombe. Pani takangoonawo painternet toziva kuti ndiye kana kuti hasi kana kuti ndizvo sure tozviziva. Vanhu vangomhanya nestatement. Andimaona. Iye akatoproducer song inonzi ane hombe. Inonzi sarcasm. Anoona tanatombobatikana even vanhu pavaitaura akatoita song yazvo. Anoona akatoita song yacho iyoyo. Kutamba guys. Mukatozofamba muchitoti ava vapi vakafumuka vana hunhu mazungura akazo dzimwe nguva tinogona kutotaura nekutokomenta tichitota zvedu zvifare zvinakidze tine mastress dzimbako. Vana ninga ne mastress ari kumabasa emudzimba ichi akawanda akasiyana. Zviroloni. Totomboya pana chati zvirume mufana tina rume apfupi mu comment section. But do you think they take offense? Vanotodambuka unokuseka. Hanomaona. Avatombotsamwi kana kutombotora offense. Mune varume vapfupi madhari zakazara apa. Utoti zvine nharo zvimaroloni izvo zvizvi. Zvana Gilbert. Varume vasati vatu vana Gilbert. Avambotsamwi. They don't take it. Vakatotipawo kuti vana Gaudensia Silvia. Vakatotsivawo. Kufara. Kutamba. Saka don't take everything serious zvamunenge maona. Ndosaka ndichizombokudzai kuti pasocial media munobheliva zvese bhose munotaridza zvamunoda kuona. Because zvamunoda kuona imimi ndo zvamuchataridzwa. Zvamunoda kuhwa imi ndo zvamuchaudzwa. Zvino kana kadaro haisisiri social media. Animaona haisisiri social media. Nangoti ndikorekta ipapo kune whoever akatora that ichocho akarekodha ichocho akachifambisa haubudiriri hauhwini zvimwe ndezvenyashasha. You can destroy nemashoko ako ukadi but you can never take away the grace and the anointing iri pamunhu. Izvozvo zvokazviziva unobatsirikana. You can laugh mukatuna mukaita sei kwamemuri mukaseka mukadi mukadamu ikoko zvongogumira pakuseka nekutaura, but the anointing and the grace iri pamunhu you can never take it away. That's one thing for sure. Hamufi makaitora hazviti. So Mwari vanenge vachitogadzira tafura mberi iyo tafura iyoyo yuke yakagadzikwa pamberi penyu imi vavengi kuti ndinyatsodla tafura ndiri patafura iyoyo muchiona. Anomaona muchiona ndinyatsodla patafura pa muchinyatsoona yakatogadzikwa naMwari for a reason. Tafura hamuneti hamuoni kuti you are fighting a lost battle. Hamuzvioni kubva rini shuwa kubva rini hamubudiriri hamuhwini. Tafura inotogadzikwa pamberi penyu pavavengi vangu vavo vacho vanenge ipapapa kuti ndinyatsofoka tafoko and knife muripo makadongorera kudai. Saka muhwini. You can just talk. Mubva matora mapictures edu munotichembedza mukatuna modi ndo zvega zvamugona ngoita. That's all you can do. Kungotaura zvamunenge muchinyora muchitaura ikoko amhenu zvamunenge muchitaura mapedza kunyora motora picha mukatuna ndo zvega. Hakuchina chimwe chamunogona kuita. Ndo zvega zvamunogona ngoswerera izvozvo. Anointing yemunhu hamukwanisi kuitora. Grace yemunhu hamukwanisi kuitora. Munongoti even kutodestroya munhu chako you can't destroy what you haven't made. Chamusina kugadzira haugoni kuchidestroya. You can't destroy something that you haven't made. Chinhu chawakagadzira ndo chaunokwanisa kudestroya. Chinhu chakagadzikwa naMwari haukwanisi kuchidestroya. You can't.
You can't. Ndosaka ndichikudza kuti guys kune akandivinga mumwe mwana so achiti kwai ndandichitukwa ndazodidi amene kwai ndakaonekwa akaonekwa naJoy here pakabuda zvinya amene zvinyanya zvangobuda hausisi mene ndine stress out ndikafanira kuseka ndikati nopenga iwe saka ndizvo zvaungatondipakisira mota pasaidi ndichifamba chienda kwandikuenda kuti wazosekwa wazotukwa wazodini zvine basa rei zvine vakataura vozodi saka nhasi watedza kufema iwe nekuti kwai watedza kudla iwe nekuti wataugwa hausi kubasa so nekuti wataugwa svika ndipo ndikati saka zvakukanganisa papi let them talk zvongoperera mukutaura hapana chimwe chavachagona kuita zvongoperera mukutaura imomo chimwe chavachagona kuita hapana chavachagona kuita zvongoperera mukuumhana imomo and it's true zvinongoperera mukutaura hapana chimwe chichagona kuitwa ipapo hapana saka guys uri pano padiaries uri cousin yasatan uchiya kuzorekodha zvinhu zvakadaro I don't think that you are allowed. Ndopona kuti vanhu vari sick, guys. How can you follow somebody you hate? Why do you follow a person that you don't like? Hamuta zvimeki sense. Guys, ndinoona ndisingafariri ndakabloka ini. I blocked. Munandiona kuti hatikuirana ndingomufarira hangu hazvipane zvimwe zvimwe yatsondiita. I blocked. Mazano tutotambira edu kumanagerian kone chitauro zvatoda nokuti managerians havazvitori serious. Havatombotori macomment serious. Nogona kuti arasi comment rako raunoda pongo ya 1% havatombozari pacomment. Saka ndokwatototambira mazuva nuku. Because kwedu kwakaipa kuri toxic kumaZimbabweans. If you don't like somebody, don't follow the person. Why giving yourself all the hustle, all the stress yekufollowa munhu kuenda kutonogarirapo. Kutogarirapo kuisa notification yemunhu wausingafariri. When you can save yourself, wenda kune vanhu vanofarira, wobloka munhu wausingafariri. Ndakakudza ingati block riripo for a reason. You block and delete munhu wausingafariri. Unoda kunagona kuramba uchingona munhu wausingafariri guys, zvinosvika pakuboa. Bloka uri delete munhu wausingafariri. Usafollowe padiaries kana uchiona kuti hapasi pako. Tine vanhu vakaona singafollow pano padiaries. Vanototi aisa hatitofariri content yekudiaries hatifariri. Andiona, kana hatifariri SIS MELLY vachiona. They are allowed and it's good because it's peace. It's peace to them, it's peace to everyone. Pane kuzvipa stress yekufollowa munhu unozoti haufariri. Sure, kuwedzera manhamba evanhu usati haufangu kuvepo. Don't follow people that you don't like, guys. Kana usingamufariri usaenda kuti kanzi ndinodana nomutuka. What for? Ukamutuka zvozodii? Zvochinjei? Pamwe hatombooni kana comment yako hazvimbochinji chinhu. Munhu akangwara you block. Kana ukangwara you block kuti usaone munhu iyeye chete. And you move on in life yako enda kune vanhu vanokufadzako. Saka ndozvana ndangota undigadzirise papo kuti guys, ball iball. Hande itino kune sorry to my sister vanga kutumigwa cha vanga kutumigwa ichi. Saka ndangozviadressa kuti ati pamwe chichagona kutumigwa vamwe vanhu vakati wandei. Anomaona. Saka rigandadi ndazviningirira. Aiwa Grace Chimakaya pati initi 24 iwi kusika mati ball. Kana kuchazoitwa ye kuti vanoda kuita dating kutiri kweko taronga kuti pati rikatimboona kuti demand yacho yakamira sei. It's something that can be arranged again. And it something that can be arranged zviri private zve dating zvinozoda kuti vanhu vavepo ere. Zvenge zviri private zvokudzai angano isi. Kuti guys zvitakaita paita dai so tikadai zviri private. Vantu toronga chihoro chedu kana kuti chihotera kana kuti chamenu chivenue chikuti hande itosangana ikoko iwe ningi miti ningi iwe ningi une makore mangani iwe zera rako ushu dzidza nai munhu we are allowed. Hazvirambidzwi izvo. Saka kana masinguzi kuUK ariko ari kutsvaga varume ini chizova varumevo vari singuzi tsvaga vakadzi ndoriga kuvasanganisa just because kune munhu achati kwanze ndoriga kuvasanganisa nditoda kuti vaipinde murudo vhale inoyi vatotomuka makusachidza unzi baby harmony good morning how are you I love you. Iwe uri kudzwa nemurume wako wani unoda kurambidza masinguzi kuti audzwawo zverudo ndo vasingadi kuwawo zverudo. It's obvious muna tora chinhu ichi munhu ane murume wake anditi une murume wako wakagombatirwa kumba kwako nemurume wako wani. Saka siyawo masinguzi audzwawo makuseni kuti baby I love you baby how are you baby good evening baby let's do a video chat. Rega vadiwewo kune munhu asingadeserve kudiwa kuti akaita sei. Munhu wese anodeserva kudiwa. Masinguzi anobvumidzwa kudata. Let them date. They are allowed. Masingle people vanodawo rudo. Ndimoga mungoda mukamchingonzi madam kisi yepadama ivo havadiwo. Ivo ndo vasingadiwo. Hanti vanotodawo kunzi kisi mwa makuseni chero pango pafoni. Siyai vanhu vazvifarire, siyai vanhu vazvinyengegwe.
imi varume vekuuk mabrothers angu kana muriko please vaya vanoti vakadzi uyai titobva tatotipa idea tapuwa idea kaisi tapuwa good idea uyai tione kuti muri vangani kuseri uku kuwhatsapp atione kuti muri vangani mungangoita 15 bo kana 10 bo tototorawo masingle ladies aripo 10 tototsvaga kaplace kekungonoti musanganise vanhu muchidla muchizivana ndimona mabrothers ari kuuk please come kuseri uku yaichite this is gonna be kunyengana kwevanhu kuri private tinongoenda paprivate area ini zvaundi ndakagarapo zvangu chizvimwira strawberry dakwiri strawberry daikari dakwiri ndiri apo zvangu vanhu vachizivana vachita matoks avo ndakagara zvangu ndakaokera vana vangu vachinyengana ko ndorambidzwa nani everybody deserves love vamwe vakatororana padiaries apa wani varipo makatanga kutogara vese pano padiary vasangana pano padiaries murambidza vanhu kuti kwai nokuti akarisiwa nemurume achadeserve kudiwa but chichandaramba choti hazvitikwi paball zvinhu izvi hazvitikwi paball kana zvichaitwa pane imwe nzvimbo yapo poga ndopazvicharongwawo kuti saturday vedu varipo ndevapi pacentral ndepapi ngatisanganei pakati tione kuti haufa musangane in person muonani mutotanga kutotsvisa rudo kana muchida handitika saka ndanangoti ndikudze mai ivava kana kuti ndiani amheno asi obviously munhu wechikadzi nokuti varume havasi this toxic munhukadzi varume havana godore kusvika pakadai munhukadzi kuti azive kuti aiwa tiri kubhora mberi hatisi kumira ende kubhol hakuisi kwekunyenganisa vanhu kubhol tiri kuenda kunonyatsofara muchaona izvi tichanzi maiona matambiro avaita igai ndigare ndakudzai tiri kuno kuafrica isi veafrica tinofara veduwe tinojaivha ende tinosumudza makumbo kuisa mudenga kudai musoro pasi kana tasvika panguva yekuti akufara asi vanhu vekuuk vanofara sebhelebhi mumwanzvadzi yangu ndinomuona chichuku chachiuno ichi ungati hameno ndokufara kwacho kwatei tichitaura zvekuko ndokufara kwatei tichida vanhu vabvise mastress mukangamwe mashifti nyama dzimbosununguka idzi mashifti kuya mumboita socializing tozvatei tichida izvozvo kwete kuita uptight nokutla vanhu kwai tingatogwa mascreenshot regai vatore mascreenshot isu tiri kunofara mazvinzwa mukam prepared kuti mascreenshot achatogwa asi tichafara kana vatora toda kuzoona kuti zvichadii kana atogwa mascreenshot aya zvozodii tiri toda kuona kuti zvicha saka matora maposta zvozodii mungofunga wedhi iroro guys kana vakambopostwa ingofunga kuti saka zvozodii chaona kuti hazvina dhiri dhiri anmona ungodzidza kuti zvozodii saka uk people those who come to the ball come prepared hiu rako tennis rako mubhegi kana kuti morning shoe rako mubhegi kana slippers rako mubhegi because achabva mahiri tichabvisa mahiri takupinda mudancing floor pakati apa tinenge ndo purpose kunofara nekusangana nevamwe nekuzivana nevamwe animoona nekuumba kusunganidza ukama that's the purpose katoda kompetition nekutamba kuda asi kuuk vari too formal but hapambozoshaikuwo mapenziseni havamboshaikwi vakafanana neni vatoda kupinda makompetition variko havamboshaikwi saka mapedza kuposta papaya vanhu vapedza kutukaura iti ndiani akamboti kwakafa imi guys ndiani akamboti kwakafa ndiudzei wani akambomakambochinzi ati kwakafa isi hatichina zvingudazvo guys vachipedza kutaura ndotodzoka ipapo vachipedza ndotodzoka kuti ndiye sifataza kuti zvamuri kuti hazvina kana dhiri hazvina kana dhiri yanzi nagrace my kind of person tiatichinjaiva zvokuti get down kusvika pasi apa uya uri prepared uhiri rako patennis mubhegi nokuti tichabvisa hanzi udzai vanhu nyaya yangu nashanas pano pagroup ine nyaya yacho handinyatswa kuiziva ndogana kuedha kutaura nyaya yako zvakanaka because ini munhu wacho handimuzivi iwe ndounomuziva handiti guys pane mudiaries ari kunzi kwanzanzeresa matotodawo yedu kusa dina yedu yemasingles kana varume vacho vakauya vakati varume ndo vanotanga vabhadhara first varume kuno kwese vobhadhara mari yavo yamunenge maronga yedhina iyoyo because munobhadhara vari vakadzi varume vakasabatika vanonyara varume vatanga vabhadhara vakadzi vachizobhadhara muenda kudhina right hanzi nakuda account me first pacompetition yekutamba shuwa here kuda aininetsaka neni ndiripowo pacompetition yekutamba iyoyo nditoripowo pacompetition yekutamba nagrace saka taa3 amukona taa3 vapinda pacompetition apa yekutamba pane rimwe timu richauya futi
taa 3 so far hanimaona pakutamba apa hanzi naJulie neniwo ndikuya nemadance issues taa 4 naJulie hamirai muone kuti baba Harare tichavaitei baba Harare mirai muone right. Saka uyu musikana uyu panzi pane mudhiaries umwe wedu ndashaya kuti nyacho ndozvisvamisa sei pari kunzi pane mudhiaries wedu anetsa panapa nekubanhu in the name of an agent. Saka be careful. Tereke wati anonzani iwe maishanas anonzani kana ndi ku edap uye utaure kuti munhu yanonzani pana agent yanzi ari kugroup rePretoria remadhiaries rekuPretoria ari kutora mari dzevanhu inazanda yaziza kuti ndeupi. Hello maishanas. Maishanas. Hello sis Mushe murise. Iri right. Mushe zvise. Hapana. Ndiri boy. Ndine nyaya yangu nabo. Ameno anonzi anti-Jane vakakanda link mugroup redu remadhiaries rekuPretoria. Vakakanda link ravo rakanzi vanoda mabasa kudidi musi wa30 December. Saka ndatingorimo mugroup imomo tichingofollowa. And then musi wa17 December ndobva ndazongova kuti ndikuda basa zvikanzi kana uchida basa it's 300. Ndikati izvezvo handina mari. Mino ndakangonyimwawo ipapo ndikati izvezvo handina mari ndozoita sezvokudza kana ndaane mari. So last musi weFriday vakaposta mamwe mabasa ndobva ndati ndiri kurida basa ranga riri rekapu nekuti ndoenda nemurume wangu zvikanzi alright isai mari. Ndikati alright ndoisa papi ndobva vandipa pekuisa mari zvikanzisa mari nekuti last time wakazondorasisa ndikatadza kupa vamwe vanhu mabasa. Ndikati alright ndoisa papi ndobva vandipa pekuisa mari. Vandipa pekuisa mari ndobva ndataura nemunhu kuti akaunti yangu haisi kuita kuti handisire mari bvaisa mari apaisa reference yezita rangu ndobva ndavatumira ndikati proof of payment ishi zvikanzi handisati ndaiona kuno ngati kwamuri haipinde nekuti iyi Capitec yashandiswa imi munoshandisa Africa Bank. Zvikanzi alright. Zvadaro ndobva it was on Sunday handiti zvikanzi saka mangwana unoita sei unotaura nemunhu woita sei oya okutora. Ndikati hazvitero kuti nditsange Tuesday then Monday ndonooneka kupi part time kwandandichienda. Zvikanzi alright it's okay ndotaura naye. Then Monday yacho kumasikati vakatanga kunditi mari haisati yapinda. Ndikati inononoka kupinda since transaction yakaitwa iri Sunday. Zvikanzi okay. And then masikati kumapast 3 here kumapast 2-3 ndobva patumirwa message nemumwe munhu paprofile picture vamba nemusikana wechidiki zvikanzi akapfeka tracksuit yaAdidas. Ndikandapuwa namba naagent wako kuti uda basa saka ndikutora kandokutumira transport kana muti hazviri nani yozonditora. Ndikanzi okay I'll come tomorrow around past 4. Ndikati where are you located? I know kuti uri kuBoxburg but where are you located? Haana kundipindura. Ndikati unonzani? Zvikanzi Nhlapi. Angotaura kuti Nhlapi hapana munhu ane zita 1. Handimunotaura kuti ndonzi ningi ndogara kwakati information yangu apiwa. Nditi fine. Ndobva ndadzokera back kwavari ndikati munhu wenyu haasi kutaura kuti anonzani ari located. I'm not feeling okay about this job. Unfortunately ndakambenge ndatopa Shumbres ndatoenda kuinbox kwaShumbres ndamupa information yese ndikati Shumbres mangwana ndiri kuenda kwakati munhu wandiri kuendera namba dzake idzi kana mazongondishayawo guys ndokubasa kwandikuita sei kwandiri kuenda mazuva vanhu vari kubiwa. Kana Shumbres uchingoenda pamota ibva watora number plate onditumira uchingosvika kwauri kuenda obva wandipa location yekwauri. Ndikati fine I'm not feeling good about this. And then ibva ndadzokera back kuna mai vaive manheru ndikati munhu wenyu uyu haasi kuenda online angotaura neni ndobva atongobva online. It seems like WhatsApp yaatoishandisa. Hana kupinda bva ndazobva nditi kuiyo mari haisati yapinda bva ndazotaura nemunhu akandisira mari kuti banditi ndipe kuno email address yako ndiite zvokuti bhengi ringotumira straight information yekunda tumira munhu mari zveshuwa. Ndobva andipa bva ndavapa screenshot email bva ati fine. Nezvino manje mari yapinda. Yesterday it was Wednesday. No, on Wednesday yes mari yapinda vanayo. Tuesday ya munhu yaana kuuya munhu yaana chaakataura official mai vana ndavaudza kuti no I'm not feeling okay about this job but then it's fine. Kana afona nevideo call it's okay ndotaura naye. Zvikanzi tirege tizoita video call. Video call haina kuitwa
havana kufona pamari yapinda manje yareflecta mufoni mavo havachabatika. And then manhero atinabva ndaudzwa kuti munhu uyo haana kuita sei, haana kuuya munhu uyo haana chaataura, ndipe hangu rebasa iri ramaposta izvezvi. Zvikanzi okay, I'll get back to you. Havana kuti I'll get back to me. And then yesterday ndobva ndavati good morning, havana kupindura. Kusvika manhero good evening, vari online, vari kuenda online vachibva. Ndobva ndavati good evening, ndavati kana zvichinetsa just refund back mari kana pasina hapo basa, nekuti mari this was my last money yandakatakai yandakakupai. Ndobva kwapindura munhu manhero andakavati refund mari, ndakavati ko havasi kubatika, kose musiri kubatika, saka ndinotanga basa racho narini. Ofichi ndakatotora mari yesiyana ndinayo ndikaita se ndikakupai kuti ndiwane basa, kuti ndakabhatira 600 rands. Kanzi nemunhu yauya avari kurwara to get back to you, ndikatoke vaudze kuti get well soon, kutaura navo mangwana kuseni, because zvina zvina kundimirira mucho, ndofanira kunge ndiri kubasa mazuva ari kufamba. Kuseni mukanda vaisira message good morning, munhu iye ari online ari kutumira futi mamwe mabasa, ivo ndivo vari kutumira mamwe mabasa, kana kuti munhu iye I don't know, munhu iye ari kutumira mamwe mabasa mugroup. Ndobva ndabata rimwe basa mugroup ndikati ndikuda basa iri, handina kupindura. Ndobva ndachipa muroora wangu uyu phone number, ndikati vaudze kuti ndikuda basa iri. Muroora wangu ndobva apindurwa ipapo zvikanzi unoisa 300 rands inonzi chii fee yavo, basa riripo harina munhu. Asi hauna pinduka. Yes, ndikati onai vamwe vanhu muri kuvapindura, inini hamusi kundipindura. Why? Ndakakupai 600 rand yangu, ofichi now you are quiet, hamupandipindure, but mukutopa vamwe vanhu basa ramuri kuisa mugroup, zvoreva chii? Sei muchidaro? Ndobva vati zvone vapindura kuti chii, hamino tovapindura kuti chii. Ndobva muroora wangu ndofunga abatikana, ndopa vati ipai tete vangu mari yavo kana musina basa, kwose muri kutipindura isusu tiri kuda basa, imi musiri kupa tete vangu mari. Wadzoka kwanditi zvikanzi makundituka, ndikati ndakutuka ipapi, zvikanzi muroora wenyu, ndikati muroora wangu papete, inini handikutukei, ini handa kukutukai, just refund back my money. Havasi kupindura. Zvikanzi dai ndaida kukutotsa, ndikadai ndakakubloka, ndikati no, just refund back my money, kana pasina basa, nekuti nezvomukutumira mamwe mabasa mugroup. Inini manje ndakaita chidofo, nekuti handina kumbenge ndazviona kuti kugroup redu rekudiaries vakatobuda. Nhasi ndopandazodzokera kugroup rekudiaries vanatarisa izvezvi, ndikuona vakatoita sei, vakaisa link ravo mugroup musi wa30, ndobva vabuda futi musi wa30 iwoyo, vapedza kuisa chii, vapedza kuisa link. Havana kumbogara mugroup mazuva ano. Dzimwe nguva WhatsApp hairatidze kuti ningi left, maWhatsApp akuiswa nevamwe vanhu. Saka ndazoenda kunotarisa kuhistory yako, pandatoona kuti vakatoti left the very day ravakaita sei, ravakaisa link. Inini I was relaxing, ndichiti munhu nje ari mugroup medu, there's no way yekuti angaite sei, anganditsotse arimo, kuti handambovaona vachiita left. Saka ndonyaya nguo, vamwewo madiaries kana vanga varimo mugroup imomo, izvo zviri kuitika izvo. Vanonzi antigeni, vandone link rakanzi vanoda mabasa, rakanzi vanoda bandikwanise manje kudzokera kusifoni ndo yandikushandisa, rakanzi vanoda mabasa nemapemiti kudidi. Nemapemiti? Nemapemiti. Haisikamu. Munosikamiwa mukazvirega guys. Munosikamiwa mukazvirega. Munhu itori sikamu chaichaiyo. Manzwa. Uyu mumwe uyu. Asikamiwa uyu. 600 rand yanotorwa yaenda. Utipe link iroro tichongopostawo kuti vanhu vave alert. Madiaries don't go there. Ndakazvitaura nezuro. Ndikati be careful of anozviti maagents aya. Maprofita. Ng'anga. Iwo maagents enyaya. Vana maraicha. Be careful kuti muri kudhila nani. Because muchadyirwa mabasa ari kunetsa. Zvinhu zvakaoma. Vanhu vakaona ndovingwa nevanhu about 20-25 pazuva. Vachiti simeni mukadzwa basa every day. Handimaona. Saka that means mabasa mashoma hakuna nenyaya yezviri kuitika zvakaitika last year. Mabasa mashoma. Saka munhu unenge uri desperate uchida basa. Woona kamunhu achiti agent achikandayo mabasa aifeke kucreator. Handimaona. Vanenge vachicreatira vega kuti vanenge vane vanhu vavo vanenge vachiita navo chigemichi. Handimaona. Mowira mazviri. Munodyirwa mari. Imagine kuti akatora ma600 nama300 iwo pazuva akatora 10 imari. Zvakaoma sisi. 310 pazuva imari every day achitora ma300 iwo achiro 5 chaiwo pazuva pega. Ende itori system yavo nekuti muroora wangu watomupindura kuti samari basa riri.
Mm. Saka Mazvinzwa ndika vanhu anti-Jane, ngavarekere. vanonzi anti-Jane. Deongone ndingwakaenda mucomment section imomo mundaripina. Vanonzi anti-Jane. Linki ndakanda kugrupu remadhiarisi. Kana pane munhu akwanisa kuridzosa ndakanda zvese kugrupu remadhiarisi ekupretoria. Madharis ekupretoria kana mune torai kamulinki mukande mucomment section tibve tangopina vanhu vaone. Pamwe makatobigwa makatoti wandei. Vamwe vakutotaura imomo mugrupu kuti titori imomo mugrupu macho regai tichomubuda. Ndokuti vanhu vazhinji vakapinda mugrupu racho. Uyu ari kuisawo meseji anzi nenyaya iri ku anything that involves mari shuwa panonetsa. Panonetsa simeni. Tichazotoiverenga zvakanaka nyaya yakati kurei yakanda. Kandai kana makanda grupu racho post the link before vanhu vachirwa. Ndandikureva reni kuti akande link tiripine vanhu vasati vachirwa mari because madhaisi anodyirwa mari. Zuro chaichaita ichiva nomuweda kutakachigwa £1,000. Kudligwa £1,000 shuwa kungowa pana vanhu vachitaura kuti vachitaura kuti nyaya iyi yakabudira kwasekuru tashu. Vanhu vabva vamanya kune munhu vasingazivi kana kumbobvunzawo kuti sekuru tashu namba dzacho chaizodzo dziripi. Ndidzo here kwakuenda kuYouTube kwakungonodzisai £1,000. Kwakungonodira £1,000 kumunhu. Munhu yakutotanga kuvaita zvake machikishiki. Shuwa. Regai ndiri kande kuna Shumbles. Kendidone ndiri kande kuna Shumbles link racho handikwanise handigone kurikanda ku live. Vanhu musadaro guys. Vanhu musadaro nzwiraiwo vamwe tsitsi. Musadaro vanhu nzwiraiwo vamwe tsitsi veriwe. Vanhu vari kutambura muno muSouth Africa veriwe. Musadaro. Imi mongotora mari iyoyo vanhu vari kutambura kudai kuti unati tivese nemurume watotsvaga basa. Vakatosacrifice ta 600 iyoyo yekupesira yavanga vanayo kuti vene murume vanoita peace job pabasa ipapo vachinoshanda havo vese. Imi motora mari iyoyo mofunga kuti mungaropafadzwa nemari yakadaro. Mari yekuti vakutochema murume anga achanoita basa rake regarden boy. Mungadza chiramba motora mari iyoyo shuwa. Motora mari yakadaro chokwadi. Ndo mari yamukatora iyoyo. Ndo mari yamukatora iyoyo kuti vanhu vari kutochema murume nemukadzi vese vanotonoti vaitewo peace job kuti vararame. Motora nenyu kwamuri spo mototla mofunga kuti chenyu chichafaya. Amen. Tone link racho riuye ndinde yangu guys. Link racho riuye ndibude ndatobuda. Link racho riuye tuone. Zvakaoma. Zvakaoma shu. Utsinye chaiwo wini utsinye. Nematambura ari kuita vanhu muno mberiwe. Utsinye vasikana. Wotora mari yevanhu vakadaro. Vanhu vari kuzvitamburirwa vanhu vakutozama kuchijingirisa kubatanidza kuti zvinhu zviite. Iwe ungotorako. Zvakaoma. Kuti hedu tina matyira maZimbabwe hatichina kana matyira. Kana pane vanhu vasina matyira muZimbabwe vakaoma asikana. Kana kuti nditi nhamo yakadzitsa kudaro here. Kana kuti nditi chii chakadzitsa kudaro ka. Hatina zozvinyanya matyira vanhu havachina. Havachina matyira zvachose vanhu. Tosheka kuti zviri kufamba sei. Zvakaoma. Kwai vanoda kugadzikwa. Vanogadzikwa nani? Tiudzeiwo kunogadzikwa. Ndinoda kutoroya tafadzwa bhebhi. Tafadzwa bhebhi Cape Town ndatomuroya. Tiudzei kuti vanogadzikwa kupi guys. Tiudzei vanogadzikwa kupi. Tiudzei kunonyatsogadzikwa vanhu vapenge. Vodla mari dzevapfupi nekureba. Kudla zvevapfupi nekureba. Link racho harisi kuyero guys. Saka ndakuinda kana razouya ndichariposta. Kana razo iri link racho iro link iro. Musapinde mulink iri guys. Don't go. Don't ever follow this link. Iri group racho iri WhatsApp group iri. Musapinde mugroup. Ukapinda mugroup kanobisa mari yako hamene hapo. Saka kuti hauna kuudzwa pano wapiwa awareness. Iwe ukanopinda mugroup ukanodligwa mari yako zvazvako izvo. Usadzoke bheki.
usadzoke back. Ukangoenda kunopinda mugroup imomo ukaona mabasa enhema yamemutyandikwa ayaya ukatotemptiwa ukanobisa mari yako, please don't come back and say ichi because zvapostwa pachena tapina link iri muri kuriona. Don't follow this link. Rakanzi follow this link to join my WhatsApp. Indi kuti don't follow this link. Hani muri kuona. Link ndariona pets ndosaka ndari ingiri. Hanzi regai tinowapenga. Indai mopenga. Indai kana kuti kuona mupenga ndasi musabvise mari. Musabvise mari. Kamje nopenga indai asi musabvise mari. Munotligwa mari. Mumudzo zvato zvakaipa ini ndichatoriposta ndichabvisa pakanzi follow this link to join me. Ndongoposta chekuzasicho. Pindai mumomo munopopota, pindai munoshaudha munhu dzosera munhu mari yake. Indai guys, munobatsira kuti awane mari yake maisha nazo. Vari motojirwa mari Indai guys, indai munobatsira maisha nazo. Mupenge stereki mupuwe mari yake. Mukaona picture mutore muye nayo picture yake timposte. Zvakaipa stereki. Zvikamupa mari yake bhegi. Zimba rotsvaga mari takunda. Zimba rinoziva kutsvaga mari. Andiona. Zimba rinoziva kutsvaga mari. Hanzi hamutauriki. Hanzi rakavharwa group racho hamutauri madhimineka ndinotaura saka havazvibetseri. Hazvibetseri. Hazvibetseri. Mapinda mese asi kwanzi kwai hamutauri ndere maadhimini chete ndo vanotaura. Hanzi haritukiki hamutauri rakavharwa saka muchaita sei? Ndai mutsvaga mabasa ekuko mose tione. Ndai mutsvaga mabasa mose kutione. Ndai mutsvaga mabasa ekuko mose tione. Alright guys, moswera bottom batana time. Andika. Bye bye.